Ndichikutsambirai zvekare pano paDzirari 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara woturn on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa. Uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kune hama neshamwari. Vadikani sekuzwa kwamuno zvita manews updates panapa tinoona kuti kamabatanidza tenge tichiitira kuti muwane manews updates ezvinhu zvakati wandei zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani sekutaura kwandazvita mabhidzi panapa tinoona kuti kamabatanidza ndati rest in peace kune avo vatisiya paaccident yaitika kumagunje. Magunje iri kupi? Iri kuHurungwe ndokwaitikira chiitiko ichichi. Accident iyi yaitika panonzi paChinyerere farm pa10 off ndopaitikira accident iyi yemota iyo inonzi Nissan NV 150. Nissan iyi yaita head on negonyeti. Pazvaita head on negonyeti, mukamota kadika kaka muri kunzi mafa vanhu iyo vanosvika 6 kusanganisira nekapo iyo yechidiki yevana vechidiki vanga vachangobva kurorana, vanga vachangotanga kugarisana. Ndatiti rest in peace kune vakatisiya, ngavazorere murugare. Kune vari kunzi vakakuvara, get well soon, Mwari anopindira, Mwari anokuporesai. Vehukama ndati chemei netariro ndo macases atiri kunyonyoresivha nguva nenguva, ende macases aya anyanya zvakuita kunge satanism yapinda munyika yedu yeZimbabwe. Wiki harichaperi usina kunzwa kunzi pakadai paitika accident pafa vanhu vakawanda. Zvinorwadza, zvinodzimba kunzwa tichingoresivha macases akaita seaya nguva nenguva. Hatirara achingogara achiuya nemacases eaccident, zvinodzimba moyo. Next update inyaya yavavharazipi yaSabhuku Vharazipi. Sabhuku Vharazipi wobvuraudzwa mastreets esocial media after vataura mashoko anoda kuti unzwewo, mashoko avakataura pamusoro penyika yeZimbabwe. Alright, ngati pamusoro penyika yeZimbabwe. So kuti mutaura zvamunofunga mucomment section pamusoro penyaya. Mafanzi aVharazipi musandituke, mafanzi angu musandituke. Mafanzi iwo ari kwese, ari all sides, ari pakati. Inini ndofamba nenyaya sezvairi. Ndatone video. Much love. Right, vanhu vose matovapoka. Ine handiro pimbwa ndakaviga mpinyi chakanaka mukaka urungwi munyu Dubai avya muno muZimbabwe. Munoita semuchademba moto kuti zvokwadi moto wakanaka. Onai chirungu chatava nacho, onai varimi, onai matraders kuti mava muchirungu chakanaka. Mbuya mai John we! Uyai kumadzimai enyu, uyai kuno Mbuya mai John. Hatina nguva. Madzimai muriko here uko? Mayuti muriko here? Vana baba muripo herepo? Ndidetseriwo kupururudza vedu we! Ndoita kudiniko? Vedu we! Nhasi ndine mufaro wakawedzegwa. Ndiri kufara zvemhando yepamusoro nokuti izvi zvemaketi yakaita sembare musika taingozviona muzvivhitivhiti zvichibuda zviri kune nyika dzekure uko. Asi nhasi baba vamunangagwa nekugona kwavo vakati Dubai ndoiwisa muZimbabwe. Ngatitendei vedu we! Tarisai muone chakanaka, hakuna kuda kusara kune chakanaka. Pane munhu ndoda kuti muone pano wamusingavi kuti uri pano. Vanotaura zvakashata vari kuzhoko, nhasi uri pano. Shari nevashari vari pano. Hai mbambirai, Shari unondina elections dzapera zvigwa wakaita choro dzakahana kuvhotera. Saka handisi kuti nhasi unodei pano. Papero baba vamunangagwa. Ndatouyawo pano vedu weno kuti kuzhoko it's cold out there. Toda kuuyawo kune vamwe, ndatouyawo kune vamwe vaVharazipi. Kana kwava cold out there uchiuya kuno, chazvakanakira baba Munangagwa vakati leaving no one and no place behind. Mbuya moda kugereketa Shari wauya. VaVharazipi chakanakira Shumba Murambwi ndichocho chekuti vanoti chingaose mananga anati vanongoti huyai kuno ZANU-PF ndiye munhu wose. Vanoti chero wakarashika dzoka kuumba mwana uzowana kudya kwako pano. Nyika yedu pamwe chete. Shari
aiwa chinonetsa kanechokuti social media dzimwe nambe nenge chitinyengera handiti maona saka mofana kutiregereravo pamwe handisini ndoga vavharazi takatowanda kwai handisi ndoga takatowanda chazvanakira ndechekuti inonga vahwira pamweyo svimbo yaro vadapi usapikisana negwizi gwizi kucherera kuchinda gwakadai iwoda kupikisa unoeredzwa ukaendwa newewe. There is power in unity. Ngatibatane sedogwe ratsengwa mukamwa. Ndatenda vavharazi chokwadi chandoda kungotaura veduwe ndechokuti nyika haivakwi pasocial media, nyika inovakwa nevene vayo. Isu tikuve neveZimbabwe kana tine mutungamiriri wakasvika pakutongerwa rufu, Mwari akati ngarege kuvurawa kuitira kuti tisvikewo vision 2030 mumwe nomwe ava nemari yake muhomwe. Tine zvinhu zvedu tichivaka nyika inadakarashika. Mayuthi muriko here uko? Mayuthi tiri kunyanya kunangwa nomuvengi kuti tirashike. Saka mayuthi ngatizive zvatakananga munyika medu. Nyika inonovhumi hwakawandisa, musanyengegwa. Tianga wahwira pamweyo zvimbo yaro vadapi kana wakona kuhwisa kumabago tosongana kumabago. Musati mainda magonere avo vanhu ava president regai ndivasvitse zvandapuwa. Imwi hanzi napresident waadvisor wedu Dr. Paul Tungwarara 100 yenyu 100 yenyu 100 yenyu hati varovere maoko tokutendai nyapisa over